haleluya, hama dzangu. Rugare kwamuri. Ndinoti mufaro kwamuri. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's very nice to be here. Tinokudza Mwari nenguva ino yaanotipa kuti watipa imwe nguva yekunyengetera, imwe nguva yekunamata. Tinokudza Mwari naizvozvo kuti Mwari unova nesu, Mwari unotipa upenyu, kuti watipa mumwe mukana wekutendeukira kwaari, watipa mumwe mukana wekunge tichinamata Mwari, tichikudza Mwari, mumwe mukana wekupinda mumunda tichinge tichirima saizvozvo, mumwe nemumwe achipinda achisakura yake ndima, kuti pasava nemumwe ungasarira pakubata basa uye pakupinda mumunda. Munda mukuru asi vacheki ndo vashoma, ndo kureva kunotaura Ishe. Naizvozvo tinotenda Mwari kana tapiwa mumwe mukana wakadai kunge tichisangana zvakare nyama nemweya zviri pamwe chete. Ndinoti Mwari wamasimba ose, wekumusoro-soro, iye wakwegura pamazuva ake, iye wendebvu chena, ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu. Neropa rake takasunungurwa, neropa rake takapiwa upenyu hutsva muna Kristu, takapiwa ushe waMwari nokuda kwekudeurwa kweropa rake. Ishe wedu wakatipa upenyu usingapere. Naizvozvo shoko raMwari rakaita nyama rikauya pano panyika, shoko raMwari rikarorerwa padanda. Ishe wangu ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere. Amen. Ndinokudzawo neamucheno waMwari neavazvokwadi nenyaradzi watakapiwa naMwari, kuti atinyaradze pazvose, atitungamirire pazvose, kungava kunzwa shoko, kungava kuriparidza chaiko, kungava kuporesa nyangwe vanorwara, nyangwe vanotambudzika pamweya, kuti vaporeswe, mweya yavo iponeswe, vanotambudzika panyama, nyama dzavo dziponeswe saizvozvo. Ndinotenda neshoko raMwari, ndinotenda mweya mucheno waMwari. Tinokuda kwemweya waMwari zvinhu zvose zvinoitwa, uye mweya waMwari ari pamusoro pedu, akatumirwa pano panyika kuti atidzidzise zvose zvinofanira kunge zvichiitwa, zvinenge zvasara zvacho Ishe Kristu Jesu vachazadzisa kana vachinge vachiuya. Naizvozvo mweya mucheno waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere. Amen. Hazvati ari Holy Ghost nokuti hatisi chipoko. Mweya mucheno waMwari anonzi mweya mutsvene waMwari, anonzi mumwe munyaradzi. Hakuna mamwe mazita anodarika iwayo, uye hakuna mamwe mazita atinofanira kumutumidza tichiti mudzimu inoyera, mweya inoyera, Pio, Dhamureta, Kinatio, zvipi nazvipi izvozvo hazvina maturo pamberi paMwari. Haazati ari mweya mucheno waMwari watinodana kwaari, asi imwe mweya yepasi pemvura, imwe mweya yevatumwa vakadzingwa kudenga, nhumwe dzaSatani ndiabhorosi dzaakadzingwa nadzo, ndidzo dzamenge muchidana namazita akasiyana-siyana, asi zita rimwe chete ratinoziva, mweya mutsvene waMwari, kana kuti mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari. Naizvozvo munyaradzi waMwari ngaatitungamirire pazvose, ngaabate nesu basa rino kubva pakutanga kwaro kusvika pakuguma kwaro. Munyaradzi ngaapinde mamuri muupenyu hwenyu hushanduke, nokuti panonzwikwa shoko evhangeri vanhu vanofanira kushandurwa neevhangeri yaMwari, vanofanira kushandurwa panyama dzavo, vanofanira kushandurwa pamweya yavo, vanofanira kushandurwa pandangariro chaidzo dzinofanira kushanduka, kuti vanhu vatendeuke vachitendeukira kuna Mwari. Ndo kunonzi kunamata, ndo inonzi evhangeri yaMwari. Naizvozvo mweya mucheno waMwari ari pamusoro pedu saizvozvi, achitipa shoko evhangeri yekuti tipakurirane nemi hama neshamwari. Inoimba muri kwamuri ikoko kuti muri utano, hapana ari kurwara pakati penyu. Kana paina ari kurwara pakati penyu, danai vakuru vakunamatirei, vaturike maoko avo pamusoro penyu munamatire mupore, nokuti hakuna anonakidzwa kuzwa shoko iye achitamburira panyama dzake achirwara. Varwere ngavapone. Ndo zvakatumwa mweya mucheno waMwari kuti varwere vapone, vasingataure vataure, vasinganzwe kuti vavhurwe nzeve dzavo vanzwe. Naizvozvo vakaremara kuti vatswatsanurwe, pakaremara pose pakakoromoka pose. Naizvozvo mweya mucheno waMwari akauya kuti zvivi zvavanhu zvigezwe, vanhu vaziviswe pamusoro pezvivi zvavo, kuti zvivi zvavo zviiswe pamberi paMwari, vanhu vazvireure zvivi zvavo, kuti vanhu vapone. Mweya mucheno waMwari haana kuuya kuti vanhu vaparadzwe pano panyika, asi akauya kuzopa upenyu pane vari pano panyika. Naizvozvo mweya mucheno waMwari anokuzarurirai chiedza chaMwari chiri pakati nepakati. Ubva mazarurirwa neshoko evhangeri,
papabarwa chipenyu pakati pemoyo yenyu panozvarwa temberi yeushe hwekumusoro kudenga. Saka Mwari achitaura achiti, munoziva here kuti miri yenyu iyi itemberi yaMwari, temberi yaMwari ichibudikidza kubva mumwoyo, kubudikidza panyama chaipo. Iyi nyama ino inopiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Nyama yenyu yakakosha pamberi paMwari, itemberi yaMwari. Mweya Mutsvene waMwari anogara papi? Mweya Mutsvene waMwari anogara pakati pemunhu. Baba vari kumusoro kudenga nemwanakomana waMwari naIshe Kristu Jesu, Mweya Mutsvene waMwari, vanogara vobata ushe pakati pomwoyo wako iwewe. Ndokunonzi kunamata, ndokunonzi kutenda. Zvino kana temberi ichinge yakasviba, Baba havakwanisi kugara mutemberi yakasviba. Temberi inofanira kunge ichisukwa, yogadziriswa zvakanaka, pakakoromoka pogadziriswa, pane makomba, pane maburi poplaswa, popendwa zvakanaka. Temberi yaMwari yobva yagadzirwa zvakanaka, ndokuti atari yaMwari igadzikwe pakati pomwoyo wako. Ushe hwekudenga hunobva wasvika panguva iyoyo. Saka pano tinokuparidzirai ushe hwekumusoro kudenga tichiti tendeukai. Ushe hwekudenga hunoswedera. Tendeukai hama neshamwari, nokuti ushe hwekudenga hwaswedera. Ushe hwekudenga hunotangira kupiko? Hunotangira mumwoyo yenyu, mundangariro dzenyu, mukutaura kwenyu. Zvose zvinofanira kunge zviri zvekudenga. Ndangariro dzedu nezvose zvedu zvinofanira kuyanana nezvekudenga. Asi zvose zvinotangira kudenga zvitangire pano panyama. Mabasa ose ngaatangire kudenga pamweya, agouya agopinda panyama yenyu. Kuti manifestation ndozvinofana kumanifesta panyama, kunamata nekutenda, kuti aiwa vanhu vakatenda uye vakanamata. Naizvozvo vakatenda vakanamata Mwari, umwari hwakapinda mavari. Havana kusara vakapfeka magemenzi, umwari ukatama. Asi umwari ngaupinde, nyangwe tikashaya magemenzi ekupfeka, nyangwe tikafamba tisina kupfeka, nyangwe tikapfeka madhumbu, nyangwe tikapfeka kunge mapenzi panze, asi umwari ngaugare uri matiri. Ipapo tinonzi naMwari takakwana. Saka tikakoshesa sei ndombi yekunze kudarika mwiri wacho wakafuka? Ngatikoshesei zvemukati. Zvokunze zvinodiwa, nyama yakageza inodiwa, nyama inonhuhwira inodiwa, makanda anogadzirwa zvakanaka anodiwa. Asi kaizvozvezvo zvikazowanike kana wemukati akakwana, kuti wemukati asina kukwana, apo Mwari anenge achiti munhu haana kukwana. Iwe uchiti aiwa tiri kunamata Mwari, takapfeka masutu emaGucci, takapfeka masutu emaVersace, takapfeka Prada, tiri kunhuhwirira nemaPrada nemaperfume anodhura, tine mari zhinji, tinofamba nedzimota hombe, tinozikanwa nevakuru venyika, tinodyidzana patafura imwe chete nevakuru venyika nemapoliticians. Mwari obva ati ikoko ndokunonzi kusakwana. Ndawe mukati hamuna, umwari hahumo, wakatama. Saka hama neshamwari, ngativake munhu wemukati. Munhu wemukati iye akakwana, zvinhu zvose panoperi paMwari zvobva zvanzi zvakwana. Mambo wangu Dhavhidhi anotaura achiti, zvino Mwari Ishe wangu, zvamunondiisa paruoko rwerudyi rwangu, naizvozvo nyama yangu ngaichengetedzwe pamwe chete nemweya wangu. Saka Mwari anochengetedza vana vake, anochengetedza vana vake pamweya zvakare napanyama. Nhamo dzepanyama dzinowanikwa, hongu dziriko uye nhamo dzichauya. Dzimwe dzacho Mwari unotikuindisa nekutenda kwedu, asi varipo vachabatwa nadzo. Vamwe vakadamburwa musoro chaivo nekuda kweshoko iri, asi ngauregedze kudamburwa musoro, kuti wakubatikiridzwa iwe munhu waMwari, uri muimba yemunhu wasingatende, ukarohwa nedemo imomo mukadzi wemunhu, ikoko kunonzi kusakwana. Vakadamburwa musoro vana Andrea vakabata basa, vakafamba nzvimbo zhinji dzavakafamba vachiparidza shoko evhangeri, kusvika varume vaita hasha kuti varume ngavaurayiwa, nokuti vanofamba vachiparidza zvakafa, vanofamba vachiparidza Kristu Jesu, ngavaurayiwa varume ava, vada kuputsa chechi, vakachekereswa, vakadamburwa musoro. Izvozvezvo ndizvo zvinofanira kunge zvichiitika kuvanhu vanonzi vanonamata Mwari, kwete kudyidzana nevenyika, kuchidyidzana namadzimambo anotonga, asi vakabata pfumbo riri kuchururuka ropa, ndo vamunodyidzana navo. Chivaudzai kutendeukai varume, kubva pakuchekeresa vanhu, kubva pakuurayisa kwavanhu, kubva panjere neshirikadzi dziri kutambura panyika. Chivaudzai pamusoro pezvivi zvavo zvavari kuita. Hamuvaudze pamusoro pezvivi zvavo zvavari kuita. Munoda kupiwa munda, kupiwa ma$, kubva manzi go and see Victor, kubva mamhanya munopiwa kaakwa. Vanhu vamariwa. Tendeukai, ushe hwekudenga hunoswedera. Tendeukai, ushe hwekudenga hunoswedera. Musaita imimi semujaya unonzi Eutiko. Zvino pane nhau yeEutiko paTroa. Pauro wakati waenda Troa,
akasvika Trowa akati ndauya pano neevhangeri yekuparidza zveushe kumusoro kudera, ndauya neevhangeri yekuti marudzi apore, ndauya neevhangeri yeKristu yekuti ani naani unotenda anoigamuchira achagowanikwa achiwana upenyu husingaperi, achaponesa mweya wake. Zvino akasvika paTrowa Pauro akasvika nevadzidzi vaifamba navo, akasvika akaparidza shoko kubva makuseni kusvika usiku. Pauro haana kumira kana kuneta nokuti aiziva kuti ari kushandira zvipenyu, ari kushandira Kristu. Akaparidza zvekumusoro kudenga kubva makuseni kusvika usiku, kusvika zuva ravira, kusvika pakati peusiku. Pauro achifamba evhangeri yokuti marudzi atendeuke, marudzi atende kuti Kristu Jesu ndiye Ishe. Zvino varipo here pakati penyu vanoparidza imi vaparidzi vabati veshoko? Varipo here vanofamba saizvo? Vanofamba sekufamba kwaifambwa nako kare, uko kwakanaka kunofanirwa Mwari kuti vanhu vafambe zvazvokwadi. Zvino tinokumbira pamberi paMwari kuti zviitwe, kuti marudzi akudzwe, marudzi aMwari ayo anonzi marudzi aMwari akudzwe. Yakwana nguva iye hama yekutenda kwedu, kuti kutenda kwedu kusimbiswe, tisava saYuri. Yutiko wakati wanzwa shoko evhangeri, achinzwa shoko, achiteedzera munhu waMwari kuti aiwa pano panapa ndokuzwa shoko kubva makuseni aripo ipapo Yutiko achinzwa shoko, Pauro achifamba shoko evhangeri, vanhu vachinzwa shoko, vanhu vachitendeuka, mweya yavo ichishandurwa, ndangariro dzichishandurwa, vanhu vachidya kudya kwomweya, vachikura pamweya saizvozvo. Zvino imi hama musaite semujaya Yutiko. Pano ndinotaura kuna vakatenda, vakatenda kuti Jesu ndiye Ishe, vakanamata Mwari. Vakati vanamata Mwari, vakati vapinda mukereke vakunamata Mwari, asi umwari hukatama pamusoro penyama dzavo, Mwari hukatama pamusoro pemweya yavo. Vakatanga kuita mabasa ezvakaipa, vachichera vamwe, vachiita mashoko ezvakaipa, vachiita nemabasa akaipa nemarudzi avo ose. Atingavadombe pano, otherwise ringatoedza tichitaura marudzi ezvakaipa zvakaitwa nevanhu vanoti vanonamata Mwari. Kana uchinamata Mwari usina mabasa akanaka uri kuita, usina kana zvakanaka zvinokuita zvinokupupura, zvinofana kupupurwa nedenga, hapana zvauri kuita, tinonamata asi tinoita mabasa ezvakaipa, mabasa erima. Chechi yozara nemhombwe, asi vanhu vachida kunamata Mwari. Magebenzi akapfekwa, madhasikoti akapfekwa, masutu akapfekwa, vanhu vachida kunamata Mwari, asi hapana kana areura zvinhu zvake pamberi paMwari. Vanozvita kungwara, asi kungwara kwavo hakuonekwe, kuvanongwarira paduri sehuku. Kuti aiwa takangwara isu hatireure zvinhu zvedu, uye takangwara isu hatina anotiziva pakureura kwedu, tinoramba tine zvedu zvatiri tinazvo, tatonamata paya patati gatinamatei, pavareurura ipapo vobva vahwanda neiyoyo kuti aiwa zvatofamba. Asi zvino ndinokuza kuti haisati zvafamba, kuti aripo anomezha, aripo anoona zvose. Naizvozvo zvaanoona anobva amezha, anobva aziya achiti aiwa kwete, izvadza nezviririzvo chaizvo zvazvokwadi. Kaniko vanhu vanofona tiri pachechi, vakuvhiringa makamera edu mwana. Bate mwana. Matamziko nojiwana ndi nemona kunoya kwetu matamziko nojiwana Satan anoda kurwa neevhangeri, ndaevhangeri inge ichipa vanhu upenyu, obva vasvika vachifona zvimafoni zvisina basa. Hazvingoendwe. Musava ana Yutiko yokuti evhangeri iri kuparidzwa munenge muchirara evhangeri ichiparidzwa, inenge ichitoparidzwa izvezvi, asi unoona mumwe achibatwa nehope dzinozonaka seiko pachitaurwa zveupenyu zvinopa upenyu. Vamwe vanoenda kumapungwe, asi unowana anotakura ma2 in 1 nekuti vanorara ikoko. Tiri kuenda gomo munonamata Mwari, asi unowana akatakura ma2 in 1 nemabhiro, akatakura bedroom yese, akakurara mugomo achanzi tikunamata Mwari. Ndiwo ana Yutiko ivavo.
na varipo pakati penyu vamataura kuti imana Yutiko tinotidzorera mashure pakutenda kwedu nokuti hamungata kuti 2 in 1 kuenda nare kugomo 2 in 1 munhu aone kwira zveshiva mutumbi kudai zonge munhu ari kutama munhu achienda kugomo kunonamata Mwari. Hazviko izvo zviya. Umwari wakatama, umwari unobuda pakati pavanhu. Vanhu vachinamata tanzi hatinamata Mwari. Asi vanhu vari vana Yutiko yokuti varipo vasakarara pamweya vakarara havana kunombomuka. Varipo panyama asi pamweya vakarara hakuna munhu. Mweya mushona waMwari utenderera kuti ndiani kwandingabate naye basa pano anoona mweya ese yakarara, vanhu vakarara vachibwaira bwaira chivangorono kumweya. Ivai vanopisa pamweya. Sumukai pamweya, simbiswai pamweya. Ndaa zvose zvinotangira kumweya kana wakakundwa naSatani ndio wakakundwa kudhara kumweya. Ukazona panyama zvakumanifesta zvirati wakarohwa tenoti kudhara wakadyiwa timba yakabaiwa kare kare. Apa yakuzongoratidzikira chete kuti hayakurenegetwa ndo paunoona nyama yakuzviratidza manyota aiwaka uyu munhu wakatadzira Mwari kuno. Satani achitamba newe. Satani anouya nemimwe muyedzo yaanouya nayo ozadza muyedzo pamusoro pako ovhaisa muyedzo kuti iwewe uburitse muromo kutuka Mwari, kuti utaure muromo wako uchituka Mwari kuti kana zvinamata kwacho uchitidaiso togonamatireiko iwe muromo ndoni wakamirwa naSatani kuti atambe newe kuti utuke Mwari. Zvino nhamo namatambudziko zvose tinozvisa kuna Mwari tisingatuke Mwari asi tichikudza Mwari kuna izvozvo. Wakaipa ane bhandi rake raanopiwa rokufamba naro asanoziva pekugumira. Mweya wako hakwasi kutora nokuti mweya wako ndowaMwari. Jobho chaiye akasvika pakuzwa mbona nemuranda wangu wakarurama Jobho zvikanzi namuona Jobho asi Jobho akarurama nokuti ndinomuchengetedza neruoko rune simba. Mwari akati aiwa kana zvakadaro ndamubvisa ruoko rwangu pamusoro pake chiita zvaunoda naye asi mweya wake chete ndo usingabati. Naizvozvo newewo pauripa Satani anakuyaura mubvumo wekubata mweya wako. Mweya wako ndowaMwari, mweya wako ngaushandire Mwari panguva dzose. Ramba mweya wako sekuramba kwakaita Pauro akazviramba akati ini mweya wangu ndowaKristu, ndakauisa kuna Kristu, naizvozvo vanondibata kuti vandiuraye ngavauraye zvavo asi inini ndicharamba ndakadaro. Mweya yavo ngaive mweya inotenda kuna Kristu. Sawa yana Yutiko. Yutiko yopatrova anosvika kurara ubva adonha kubva ku3rd floor. Akati akagara pabalkoni achinzwa shoko, rumu yakazara, Pauro achifamba. Asi Pauro akanga akamira zuva rese akasimba achiparidza zuva rese kubva pakutanga kwaro kusvika pakati peusiku. Airamba achifamba saizvo andiri kuita achifamba achiparidzira vanhu zvaKristu, achiparidza zveushe hwekumusoro kudenga. Asi vakagara vacho vari kunzwa ndovari kubatwa nehope, ndovari kudonha kubva ma3rd floor kuenda pasi. Ndoimi vatenda tokuparidzira shoko evhangeri yeushe hwekumusoro kudenga. Tokuudzai kuti varume tendekai, ushe hwekudenga hunosvika. Munenge makarara pamweya, so makarara pamweya obva masvika Satani obva kuguma ine chigokora obva madonha kubva ku3rd floor mati pasi pu mweya wadonha. Panyama makangorara. Chechi takuti ngatinamatiki vhare chechi wamhamuka paipe Mwari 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 tinotenda aiwa tinotenda Mwari Mwari Mwari. Makadyiwa kudhara madonha ku3rd floor ini hapana mamuripo panyama asi pamweya makarara madonha kudhara 3rd floor. Satani ndiani kachiona imi musingaoni kuti zvafamba nhasi tonamata mazuva ano Mwari wakudhara 3rd floor. Nevaya vanotanzi tinonamatira pamba pedu, hatiende kuchechi, tinongositati pedu, zvinhu zvenyu zvipi zvamunoita izvi. Makazodzwa kuparidzirana iwe nemurume wako mumba menyu. Ndiani akakuzodzwa? Makazodzwa nemweya wani. Kristu ndozvaakakuudza iye kuti vhurai chechi pamba penyu muri vairi, paridziraniko kuti mupone. Pauro akatoti afamba nyika zhinji aenda kuTesalonika, aenda kuEfeso, akati asvika akasvika vanhu vese akaungana akaziva kuti Pauro wauya neshoko raMwari rakanaka. Pauro akaparidza kubva makuseni kusvika usiku. Ndaakanga aona kuti mweya yavanhu ine nzara, akaparidza shoko yeevhangeri. Naizvozvo akaparidza shoko yeevhangeri, vanhu vari kuparidzirwa vakadonha. Saka nemiwo tiri kuparidzira izvi. Musadonhe pamweya, mweya yenyu ngaisumudzwe, mweya yenyu ngaisimbiswe. Musadonhe imimi saYutiko.
ndichikuparidzirai kutendeukai ushe kudenga hunoswedera. Tenge ndichireva kuti ushe kudenga hwatosvika, ushe kudenga zvahunoswedera. Tendeukai nguva ichiri pedyo. Danai kuna Ishe achiri pedyo. Danai achawanika. Seri kwekuva kuna munyengetero, seri kwekuva kuna ana munamata. Vanhu ngavanamate Mwari, vanhu ngavakudze Mwari, vachiri vapenyu, vanhu ngavatendekere kuna Mwari. Vari pakereke vakatendeuka kare, musadonhe pamweya, musadonhe pakutenda kwenyu. Kutenda kwenyu ngakusimbiswe, kwete kuti aiwa nokuti takatendeuka kudhara takupfeka magemenzi tinoungana nevamwe, saka kana zvakadaro tatopinda. Asika hamusati mapinda matendeuka mapfeka gemenzi, asi ko umwari urimo here wawanikwa mamuri here? Shoko raMwari rawanikwa mamuri here? Kana mabasa ezvakaipa akazara bedzi? Hanzi mucheki mukuru pachazocheka achakuisai mese muchipepete checha, obva akuisai muchipepete, obva ati chipepete mumhepo, mhepo yebva yauya ichirova. Bishop mafundisa chikanwa mudenga, so anamai vadzana chikanwa mudenga, magemenzi achibva mudenga achirova nemhepo anochitona pasi kubva muchipepeto chechi. Kuratidza kusakwanira pamberi paMwari. Hamucheki kana akupepeta, munofanira kusara zviyo chete zvinofanira kusara. Zvinopa achapepeta achana pachidonha magemenzi, achana pachidonha ndebvu zhinji kudai so, tsvimbo nemapaiperi chidonha kuti madhasikoti, kuti masutu uko, uniform yerwadzana kuti madhuku uko, kuti masavariya uko, pachasara pasina kana munhu achasara achikopepeta. Zvino izvezvi kutaura kwatiri kutaura izvezvi zvichiti ushe kudenga hunoswedera. Tamira kuti ushe kudenga huswedera, asi Mwari anotadza panyika. Obvaona kuti vanganiko vakatenda, vanganiko vakatendekera kwandiri, vanganiko vane umwari mavari. Mwari obva atarisa so, obvaona pane vari vatatu, nyika yese yakasvipa kuti ndoze matsiko. Obva kuti hazviite kuti ndigumise nyika, nokuti vanhu havasati vatenda. Chirambai muchide vaparidza ramba chiparidza shoko. Tobva tadzozwa isusu pano panyika kuti tikuparidzirei, tokuparidzirai kuti hama tendeukai ushe kudenga hunoswedera. Mwari anoti mweya unoti huyai kwandiri, mweya unoti huya. Asi obva maitaiwa kwete, obva maita saitiko, obva marara pamweya, obva madonha 10 floor kusvika pasi. Mwari obva ati aiwa ndicharamba ndichikuti paridzai chete, ticharamba tichiparidza, ticharamba tiri pano chakwegona chiparidza. Ndebvu dzichachena idzi, fesi ichaunyana idzi, tichiparidza semushoko iro. Pachaya mumwe, poya mumwe, tichikuparidzirai shoko yeushe yokumusoro kudenga. Pauro akaiparidzai, Pauro kusvika abatwa akadabwa musoro. Akafamba munzvimbo zhinji, asi aingoparidza imwe chete. Ini ndiri pano ndikuipedzisa, ndikuramba ndichikoidzokorodza iyo ndichiti tendeukai ushe kudenga hunoswedera. Ini ndikabva pano akadiki kangu akachasara kachiparidza iyo nekadiki kakofu kusvika Mwari aona kuti aiwa zvinokwazvo vanenge vakwana vanhu tiri kuda kuno zvakwana. Ndabva pamukana yekutendeuka zvakwana. 1 year yakafanana ne 1000 years pamberi paMwari. Ine 1000 years yakafanana ne 1 day pamberi paMwari. Saka Mwari angachitarisa so kuti hapasati pafura mazuva matatu 3000 years. That's just 2000 years after Christ. Anatomy 2000 years. Saka tichitaura kuti 2025. Zvino tamu 2025 years kubva Kristu aenda. Pamberi paMwari ringe 2 days here. Nemakusenseni. Ka 25 akatombokaverenga angatori makusenseni. 1 minute past izvezvi. Saka izvezvi pamberi paMwari itararama 2 days ne 1 minute. Saka 2 days atararama idzi Mwari obva atarisa pa 2 days vari kupi kuvatendeuka, vanga ari kuvatendeuka. Obvaona vanhu vachishamadira Georgina pano panyika, vachiita zvavanoda pasina anoda kutenda, vachiramba kutenda. Mwari obva ati aiwa zvinofanira kuti zviitike, nokuti ndakasiyana zvitaura mubhuku kuti kurasira kwavanhu kwamazuva ekupedzisira, rudo pakati pavanhu ruchapera, ruchatonha kutonho. Baba achapanikirana nemwana, amai achapanikirana nemwana wavo, baba achapanikirana naamai, amai achapanikirana nababa, hama chaidzo dzichapanikirana namarudzi achapanikirana. Izvo ndo zvinova zviri kuitika. Chingotiratidza chete kuti baba haazi murevi wenhema, asi murevi wezvokwadi. Zvaari murevi wezvokwadi, saka zvokwadi yekuguma kwenyika munozoda kuitenda riniko? Munoda kuitenda zvoita sei? Munoda kuitenda zvawafa iwewe? Ndandogara ndichiparidza ndichikudzai ndichiti aiwa wakati nokwanisa kuti isusu nyika ichaguma riniko? Mozvibvunza kuti ichaguma riniko? Bhati yako iwewe inoguma mangwana chaiyo kana wafa iwewe.
zuva raunongoti boiboyovha wati gwina watoenda rako ratokwana rako zita rinobva ratonyorwa mubhuku kunzi wafa waenda wakumirira kutongwa. Anomirira ari kupiko? Bhuku robva ravhurwa sokunzi rake rakanyorwa kupiko? Kune vakamirira Mwari vari kunzvimbo yakanaka here tovaisa pasi peatari dzaMwari, kana kuti kuna avo vaita mabasa yakaipa tovakanda kuna Jehovha vambonotsva ikoko vakamirira nguva inopera. Musava vana Indigo paTroa pakanga paine vanhu vakanga vaine nzara pamweya, vaine nzara pamweya. Shoko rakati raparidzwa vakapiwa kudya kwemweya. Sekudya kwandiri kukupai pano kuti mudye, sekufamba kwatinoita pano ndokufamba kwaita Pauro, asi Pauro akabva makuseni richibuda kusvika pakati peusiku mvana achidonha nabva musoro kuti chinzwa shoko. Munzwi weshoko ndianodonha, asi muparidzi wacho aramba achifamba. Haufaniri kuita iwewe saYutigo paTroa, unofanira kunge wakasimba savamwe wakamira uchinzwa shoko. Kana varakubata wabva unogeza kumeso wodzoka ikoko ndokunonzi ikoko patataura unofanira kuzvitsaurira, wobva wambonotsanya zvishoma wodzoka uchinamata Mwari kuti Mwari ndinenge ndakurasika panzira dzenyu, ndidzorerei mugwara rakanaka. Mubva mambotsanya rimwe zuva, mambozvitsaura rimwe zuva mambokwira gomo, rimwe zuva mamboenda kupungwe, rimwe zuva mamboenda nyanga mativi mana muchinamata mugoroti vamwe vanozvibata sei ikoko. Umbononzwore vamwe kune revamwe rekuti rangoparidzwa vanobva vatoziva kuti baba vaya avata hakuna imwe anoparidza mveye ruwadzano chete. Zvino hatiende kudenga neruwadzano chete. Ruwadzano inhau dzenyu dzekugarisana menyu, kugara zvakanaka, mugarisana nedzimba dzenyu. Zvino iyoyo yeruwadzano haitiendese kumusoro kudenga, yekuti ini amai nababa mugarisane zvakanaka kudzimba dzenyu, magarisana zvakanaka, Kristu ogobata zvanesimba mudzimba dzenyu. But iyoyo evhangeri haitipinze kushure kumusoro kudenga. Pauro anofamba nhau yeevhangeri yeruwadzano, akafamba evhangeri yeushe yekumusoro kudenga, ushe yekuti tendeukai varume, ushe yekudenga unoswedera. Ndiyo evhangeri yatinokuparidzirai pano. Ruwadzano tinopinda mamwe tokudzidzisai futi kuti mwe vanhu vakanaka, mwe vanhu vanosimbisa dzimba dzenyu, mwe vanhu vanotya Mwari. Kubva kuna baba kusvika kuna amai kusvika kumwana, mese munofanira kunge muri pasi pemurayiro waMwari. Asi gore zuva nezuva, svondo nesvondo tikaramba tichiita ruwadzano, hapasina kunamata kwatakuita tatoita organization yeruwadzano. Nyika yakavhura maofisi ekubatsirana neruwadzano, vanopondana mudzimba munoenda munovhurisa madhoketi, muonoona mapurisa epeace ogadzirisa ikoko. Kana vazvitadza moya kuchechi vafundisa kugarisai pasi okuparidzirai, mobva manzwa shoko evhangeri yaMwari. Ati izvozvo zvatifanira kumisa chechi kuti iudze vanhu kuti tendeukai, ushe kudenga unozwedera. Nhamo nematambudziko hafanira kuti mumisa chechi nhamo nematambudziko. Kurwariwa hazvimise chechi, kufirwa hazvimise chechi yaMwari. Basa raMwari ngezekuti evhangeri ngezekuparidzirwa kuti vanhu vadye kudya kwemweya. Basa rakapera, saka ndonamatireiko Mwari wacho? Mwari wacho ndakaramba nemurume ndichinamata, saka ndonamatireiko? Ndakaramba nemukadzi ndichinamata, saka ndonamatireiko? Mwana wangu akafa, akarwara akafa, saka ndokonamatireiko? Mwana wangu achifa ndiri pachechi, handidi kutaura kwako. Zvapfuura ndakaparidza evhangeri yemukadzi wepashumani akanga aenderwa naEriya, zvikanzi enda kumukadzi uyu uende ikoko ukobva wamudza kuti chikafu chiri pamake hazvikaperi chirikadzi iyoyo. Eriya akasvika nokupirawo mvura, mukadzi akunochera mvura zakasana makudzoka moya nechimhepo chechingwa. Zvikanzi munhu waMwari seiko muchigona kutuka, ndine kahufu katsamba kasara chake chake hufu, kana kubikira ini nemwana wangu kuti kana chiki tadya tobva tafa zvedu. Asi Mwari akava mhinduro kuchirikadzi, zvikanzi nezita raKristu Jesu naMwari mupenyu, hufu iwoyo haungaperi, namafuta aiwa haakatombopera. Munhu waMwari akagara ipapo 2 weeks vachibika sadza every day, mafuta asikaperi, hufu husikaperi, kusvika mwana atorwa naMwari. Kutenga kwemukadzi kuda kuchisimbiswa. Mwari akatora Mwari akati mutorai mwana tione. Mukadzi akatuka, munhu waMwari akati seiko munhu waMwari kuuya kwamaita pani apa mabva maisa zvivi zvangu seiko pamberi paMwari kuti Mwari ararame zvivi zvangu, Mwari atitorere mwana. Ndakana munhu achitorerwa mwana, vanhu vanenge vachiita wakati kuda kwaMwari, asi kuda kwezvivi zvako iwe mubereki zvoita kuti mwana atorwe. Mukadzi akati aiwa munhu waMwari, utsvene hwako iwewe wagarisa panapa 2 weeks
2 weeks dzako neuchene hwako panapa wakufumura zvinhu zvangu panapa, zvinhu zvangu zvakuzokombe paMwari. Una mwana vaona zvinhu zvangu apa, ndibira mwana, una mwana aenda. Mwari akaenda akati, Mwari ndokumbira kuti mweya wemwana udzorerwe muviri wake. Akumbira mwana, mweya wakadzoka kumwana. Wadzoka mukadzi abva apupura kuti akazozoona chaizvo mani ndiyo zvachaizvo muna Mwari mani. Mwana adzoka akafara mukadzi. Asi vanoda kutenda vasvika vaona sasa vakwanisa kutenda vasina kuona. Vakawanda vakadaro. Vakasaona pachiitika magic, so vanobva vafungidzira kuti avo Mwari hamupo. Asi Mwari mweya, uye Mwari isimba. Simba razvokwadi rinoonekwa pamabasa nemaito, nomukutaura, nekuita, nekutenda. Ndozvinoratidza umwari huri pakati pavanhu. Tisingakumbire mari kana silivhera kana ndarama kumunhu, tisingabhadharisi kuti tione munhu waMwari unoda kubhadhara 1-on-1, unogona kutipa something kuti tichitanza. Ipapo toziva kuti hapana mweya waMwari, mweya waZebhebhuri taura. Zvino munobva matya kuvataurira, munotya kutaura. Zvinokudenga usatira vanotya kutaura. Zivisa vanotya, Yesu anonyara. Mwari achakunyara iwe pazuva rekupedzisira. Makutonga. Ndakazokuenda kun'anga, ndakangofoswa nehama, ndakaenda kun'anga, ndakangoomberawo ipapo. Ndakatopirawo ipapo zvimwari zvakafa nemweya yakafa, tikatoipirawo midzimu yakafa, tikaipirawo iyoyo. Ndakanyara hama dzangu, ndakaramba zvizobuda. Zvipi zikabuda uchadzira Mwari? Zvipi zikabuda uchadzira Mwari nokunamata mweya wakafa, chinamata vamwe vaMwari? Kana uyi kana yakuzovhurwa mapeji acho akuvhurwa, haavhurwa hama dzako dziripo, hama dzavo vanakaine dzavo zvavakadzimiririra, iwe uchabarwa neyako yekunyara, ndakanyara kuti ndauri kuti haite. Kana isingaite taura kuti haite. Chiro chinokutyidzirai, musatyidzirirwe nen'anga dzepanyika ino nekuti hadzina simba. Varoyo nyika ino havana kana simba. Baba wako wekukubereka, nyangwa mai wako wekukubereka havana simba. Ndaa baba wako chaiwo ndewekusoro kudenga, vane mweya wekukuuraya, mweya uri mauriwe. Baba wako wepanyika hafaniri kukurambidza kunamata Mwariwe. Amai wekukubara hafaniri kukurambidza kunamata Mwari, vachikuitira zvemashavi nemidzimu nezvakasiyana-siyana. Izvo panofanira kutaura kuti zvandiite. Itai mimi ramadzibaba enyu. Ndakatenda mumwe mupenyu, mumwe mumwe ane nzira yake, mumwe mumwe ane munda wake. Kana ukama uchipatsanurwa nekuda kwaKristu, ngazviitwe saizvozvo. Kana amai, Kristu akataura kuti ndakauya kuzopatsanura amai nababa, ndikazopatsanura amai nemwana, ndikazopatsanura nababa nemwana. Zvichireveiko? Zvichireva kuti kana amai muchiita zvemashaveni, muchimuka usiku muchinoroya, mukasatenda kuti Kristu ndiye Ishe, mwe mwana uyo akakwanisa kutaura achita inini ndinonamata Mwari, handiite izvozvo. Varoyi ngazve inakwanisa kurikuta mwana by force. Kana Kristu ati mwana uyu ndewangu, mwana afa akaroya ini. Kana baba ari n'anga vachisvikirwa nemidzimu inoyera, vachisivirwa natambureta napiyo, vobva vataiwa. Kana zvakadaro indini changu chimwana ichi chomwana kuita saizvozvo, chomwana chimanzibaba andipai. Kana Mwari aramba kuti kwete mwana uyu haazati achiita midzimu inoyera, anoita zvinomweya mucheni wangu, hafi akatorwa nani, handife ndakamumanikidza, kwanise kumumanikidza. But problem iripo pakati penyu ndeyekuti makakurira mumazviri, mukatakabarwa mazviri, madzibaba edu aizviita. Saka isusu tinoramba tichiteedza madzibaba edu netsika nenhaka dzamadzibaba edu. Izvozvo zvamunofira izvozvo. Tokatauya pano chikuparidzirai chiti tendeukai ushe kudenga unoswedera, siyai mabasa amadzibaba enyu nezvakaitwa zvose zvamadzibaba enyu. Madzibaba enyu mimi akadya mana akafa, amadzibaba enyu akashopera pari panyika akafa. Nehanda ndakazikana vakataura, nguva yakataura pakahurumende yemuZimbabwe ikazodiko, asi vakafa, hapana mpenyu. Asi murume mumwe chete akafa akamufa. Dangwe kubva kwakafa akagadzwa korona pamusoro pake, akapiwa ushe kudenga napanyika dzose. Mabvi ose aya anogara pamberi pake, anomunamata achimukudza kuti ndiye Ishe. Vekudenga vese nokuwanda kwawo ngirozi dzose dzinomunamata kuti ndiye Ishe mambo wamadzibaba.
ane nzeo dzokunzwa nganzwe zvinhu ravamwe pakereke. Yavhura basa tinoitora kubva kuna mabasa 20, basa avapostora 27 mukati. Mavara makuru aripo ipapo, Pauro unoendazve kunyika yeMakedhonia neGreece, unomutsa Eutiko paTroa. 7 namba mukati kusvika ku12. Zvino nomusi wokutanga wevhiki takaungana kuti timhedure chingwa nokuti mutambo wezvingwa zvisina mbiriso wakati wasvika. Pauro akati aenda kuTroa, asvika paTroa akasvika vadzidzi anga vari pako nekereke yepaTroa iripo. Akati aiwa varume, chakasvika panguva yekugwedurwa kwezvingwa zvisina mbiriso, yakakufanira kuti ndiparidze shoko yeevhangeri yeushe hwaMwari pano. Zvino nomusi wokutanga wevhiki takaungana kuti timhedure chingwa. Pauro akataurana navo achida kuenda mangwana, akaramba achiparidza shoko kusvikira pakati pousiku. Kwakanga kune mwenje muzhinji muimba yekumusoro matakanga takaungana. Zvino pawindi pakanga pagere rimwe jaya rainzi Eutiko, rikabatwa nehope kwazvo. Ukaona pachinzi kwazvo, zvireva kuti hasimuridzi kuri hope chete, asi hope dzekufa kuti hope dzekutangororo chaidzo chaidzo, kuita bedroom pakona yewindo wakadaiswa pa3rd floor. To zvakaita vamwe venyu vanenge vakagara muchechi so vagobatwa nehope kwazvo. Ndavakatenga kudhara, vakatendeuka kudhara, asi zviri kunzi rwikwa kutendeuka, havasi kutendeuka. Vakosarangova magemenzi, vakosarangova madust coat, vakangosarangova masutu muchechi, vakangorara pamweya, kurara kuti tusu fakuti fi batwa nehope kwazvo. Ndo zvavakaita vamwe venyu izvo. Zvibvunzei pamuri ipapo kuti hatina kubatwa here nehope pano pamwe. Batwa nehope dzekuti ukaona Bhaibheri ranyana kuti kwazvo pakarariwa ipapo. Zvira kuti chijaya chakaona kuti nguva dzacho dzokurara dzakwana. Akati ani ndikandingodya kuona inini ndakazembera soda ndinokwanisa kurarama kusvika mangwana. Pauro achinoparidza shoko yeevhangeri chii chakaita. Zvino Pauro wakati achingoramba achiparidza, iye akabatwa nehope, akawira pasi, achibva paimba yechitatu 3rd floor yekumusoro, akasimudzwa afa kuti fi. Ipapo Pauro akaburuka, akazviwisira pasi pamusoro pake, akamufungatira akati, musaita bopoto nokuti mweya wake uchiri maari. Akadzokera akakwira muimba, akanomhedura chingwa, akadya, akataura navo nguva refu kusvikira kuchiedza ndokuzoenda. Vakauya nemukomana ari mberi, vakanyaradzwa kwazvo. Ishe Mwari akada kuratidza demonstration of power, demonstration yeshoko yeevhangeri yakanga yakuparidzwa naMwari. Kuti Mwari vataura zveshoko yeevhangeri, shoko yeevhangeri yekuti pane kumuka kwakafa kuchange kuchiitwa. Asi vanhu vakanga vachinzwa shoko, asi shoko Mwari akareva kuti vanhu havana kumirira pashoko iri. Mwari akatenda tinove demonstration, tinoratidza demonstration yekumutswa kwakafa, kuti Pauro ari kuparidza kuti kune murume anonzi Jesu achauya kuzomutsa vakafa. Mwari akati aiwa kavanhu ava kuti tivape demonstration, tivaratidze kuti vachamutswa sei. Mwari akabata musoro wemukomana. Eutiko akabatwa nehope dzekudenga sazvokwadi. Eutiko akarara kuti rani. Eutiko akadonha kuimba yechi3rd floor, akadonha pasi. Eutiko munhu waMwari akamhanya ipapo, vanhu vakatanga kurova mheri neumwe akatomariro. Pauro akati nyararai varume, haasati ari mariro nokuti mweya wake mukana wamishando iziso ndo mweya panototama. Imbomirai timboita zvekudenga, timboita zvomweya pana. Pauro akabva aenda kuimba kunodiko, chingwa cheupenyu ndiye Kristu. Akabva aenda akanomhedura chingwa, akadya chingwa, akavaparidzira. Kufunga kwenyu yeevhangeri akazoparidza pamberi pacho muzikiro wakaidii. Vanhu atorwa aisiwa mubhedha ari muimba umo. Vanhu vari kuti afa. Pauro adzoka muimba amhedura chingwa, vanhu akapa vanhu chingwa, chingwa uyu ndio mwiri wangu Kristu Jesu,
ndichakumusakizwa nokupedzesera akavapa chimhedu akamhedura chimwe zvikanzi uyu ndo umiro wangu unopiwe imi ndini Kristu. Akavapa chimhedu uyu ndo umiro wangu unopiwe imi, akavapa chimhedu vanhu vakadya Kristu. Akafamba evhangeri yekumudzwa kwakafa, akati sekufa kwaita mukomana uyu ndokumuka uchaita maruzi. Akaramba achiparidza evhangeri, ndosvika tode Pauro akatogara ipapo kusvika evhangeri yapera yekumudzwa kwakafa, akaparidza Kristu akati randaparidza kubva pakutanga makiseti kusvika nhasi panguva ino yekudonha kwemukomana uyu, evhangeri imwe chete yekumudzwa kwakafa. Aripo murume mumwe chete akamuka kubva kwakafa dangwe. Here demonstration of power, here demonstration yezvichaitwa naMwari. Here mukomana akamuka, hanzi vanhu vakanyaradzwa. Nemiwo munofanira kuti munyaradzwe varume, munofanira kuti munyaradzwe naKristu, muchike madya nyama yake, munofanira kuti munyaradzwe. Kana muchike manwa ropa rake, munofanira kuti munyaradzwe. Nayenyu ngainyaradzwe. Tamatenda kuna Kristu, mabatwa musoro mukajorodwa muna Baba ari Mwanakomana nemweya Mutsvene, mweya yenyu inofanira kunyaradzwa. Munofanira kuva nemufaro muna Kristu, munofanira kuva nemufaro pazvinhu zvose zvaMwari. Mwari hazatani murevi wenhema, asi Mwari ndiye mupi weupenyu. Yutiko akati wafa akamutswa kubva kwakafa, same night munhu anofa akanomutswa same night naMwari. Vanhu vanga vari ipapo ndototenda kuti vakanzwa shoko vakazvionera vega, vakatenda kuti Jesu ndiye ichi. Panguva iyoyo ndotovimba kuti vanhu vatotendeuka vaona Yutiko amuka. Zvino iyo yakaitika iyi takuiparidza. Vakaropafadzwa vane kutenda kune zvavanonzwa kwete zvavakaona. Atikaramba tichiuraya naYutiko, toramba tichimutsa naYutiko kuti utende iwewe. Vakatokwana naYutiko. Jona zvakatomedzwa nehowe mazuva matatu ndo zvinoitete nemwanakomana wemunhu. Isha vakatofa kare akamuka kare. Chakosara pano kupupura chete evhangeri kuti aiwa murume akafa akamuka akatipa upenyu. Naizvozvo imimi tendai namashoko iwayo. Tendai kuna Baba, mutenda une kwandiri. Ane nzero dzokunzwa nganzwe zvinoreva mweya pakereke. Aiwa varume, ndinovhara naMateo 25. Novhara naMateo 25. Mufananidzo wavasikana vane gumi. Zvino ushe hwekudenga hunofananidzwa nevasikana vane gumi. Kuti vanhu vaparidzirwa zveushe hwekudenga vakaparidzirwa zveumuka kwakafa, vakaramba vachizvibvunza kuti saka chiko ushe hwekudenga chiko. Zvikanzi mukwana mukomana uyu wafa Yutiko, asi wamutswa naMwari. Zvamutswa naMwari ndo zvamuchaita nemiwo, nokuti ushe hwaMwari huri mamuri. Vakabvunza mubvunzo vakati saka toita sei tikuwana upenyu husingaperi? Toita seiko ushe hwaMwari hupinde matiri? Ndo evhangeri tiri kuparidzira ipano. Ushe hwekudenga hunofananidzwa navasikana vane gumi. Kuti vashanu vacho vakabatidza mwenje vachimirira chikomo. Vamwe vacho vakapedza mwenje wavo vakabuda vakaenda kunotsvaga mafuta. Chikomba chikasara chikasvika chikati vharai mikova, vharai madhoo, zvanatosvika pano zvavharana. Vasikana vari kunze. Vasikana vakati vawana mafuta vadzoka gogodza pamukova gogogo, tadzoka dzanzidimananiko tisu vasikana zvadzaiva vasikana varimo muno. Aiwa tisu tatanotsvaga mafuta, dzotsvaga mafuta seiko? Kwe vamwe vana kupera sei? Imi yenyu agopera sei? Sokureva kuti muri kunyepa, garai ikoko hatikuziyei. Vasikana vepano mafuta avo haana kupera, nokuti dai ava apera nemiwo yenyu apera taiziva kuti aya ichokwadi chapa kutaura. Manje muri kunyepa nokuti ava mafuta aripo, zvichireva kuti ava ndo vepano. Imi musina mafuta hamuzati muri vepano, nokuti dai muri vepano dai mune mafuta, nokuti ava haana kupera sei yenyu apera, saka hamuzati muri vepano. Zvimwe chete neushe hwekudenga hama. Vachawanikwa vaine shoko raMwari, vachawanikwa vaine mweya mutsvene waMwari, vakawanikwa vakadya chingwa nenyama yaMwari, vakanwa ropa neropa raMwari, vakarimwa riri mavari. Ndo vachava vasikana vachanga vari mumba, ndivo vachanga vachipinda kuushe hwekumusoro kudenga. Imi vaya vasina kutenda mukati hatijorodwe, hatite paseka, vaya vane ukoma musoro, ndimi magogodza pamukova yekudenga muda kupinda. Ndiro dzekudenga dzoti hatikuziyei. Seko musina mweya mutsvene waMwari, kuti aiwa tisu tine masabata atine zvemweya mutsvene waMwari. Vanzi aiwa kana musina mweya mutsvene waMwari amumo, budai, idai ikoko, garai ikoko. Vamwe bva vaya vachiti aiwa tisu isusu
taidana kuna Bill na Ginazio na Damureta obadzindana ndikuiwa watu waziye isusu toziamu ya mtendo wa Mwari unyaradzi vari mukatumu kwete imimi mabogazi garai kunze ikoko mukovavharwa so obva mari muchigogodza tisu vaya vaipfeka masutu, tisu vaya ana papa aitengesa maristband, tisu vaitengesa tumaanoiling oil, tisu taipema musoro, tisu taibata maiki nekajira tichititekita vanhu vachidonha. Mwari anotiziya. Mwari obvata andivaziye ini andakuvatuma nekahengechefu ini andakuvatuma nemapemu ini andakuvatuma nema1on1 inini andivaziye vagare kunze ikoko girotsobva dzavhara mukova kugara ikoko hatikuziyei. Ndozvichaitika pazuva rekupedzisira. Vasikana vane gumi ndozvichaitika hama. Musabatwe muri kurwong side muchifadzwana napapa noti apfeka sutu haitipinze uchekudenga unopinzwa nekureurura nekuita mabasa akarurama. Kana une simba remweya mutsvena waMwari batsira munhu pachena usabhadharisi nekuti hauna kubhadhariswa kukupiwa. Kana uchibhadharisa uri nyanga wakanotenga kugana uku ukaenda kuna sekuru kafera vanopiwa mishonga yekuprofita vakuya pano uchiti papa fadha watu Ginazio piyo uri nganga iwewe. Musatende kuna izvo kanigoro wachimutututu yevasikana vane gumi muneiziya panamba kusvika kutoro kutaitiriro. Zvino ushe hwekudenga hunofananidzwa navasikana vane gumi 10. Vakatora mwenje yavo vakabuda kunochingamidza chikomba. Vashanu vavo akanga ari mapenzi ndo vaive kunzi vanataura. Vashanu vakanga vakachenjera ndo vaive vanogara mukati, vaive varunzwa shoko, vaive vanobatwa neshoko vavataura kuti nhasi chaiye nhasi kuda kutendeuka, nhasi chaiye nhasi handisi kuita mabasa ezvakaipa, nhasi chaiye nda kujorodwa. Ndo vanonzi vakangwara. Asi vakachenjera vakatora mafuta mumidziyo yavo nemwenje yavo. Zvino chikomba chakati chichinonoka vakakotsera vose vakavata. Pakati peusiku vakanzwa mheremhere, chikomba chobuya, budai muchichingamidza. Zvino vasikana vose vakamuka vakagadzira mwenje yavo. Mapenzi akati kuna vakachenjera, tipewo mamwe mafuta enyu nekuti mwenje yedu yadzima. Asi vakachenjera vakapindura vakati, kwete, zvimwe hangakwaniri isu nemi tose, endai henyu anotengesa mafuta muzvitengere ikoko. Vakati vachienda kunotenga chikomba ndokusvika. Zvino vakanga vakazvigadzira kare vakapinda nacho mumutambo wokuwana. Mukova wapfigwa pashure. Vamwe vasikana vakati vachisvika vakati, ishe tizarurireiwo tipinde. Akapindura akati kwavari, zviro kwazvo ndinoti kwamuri handikuziyei imi. Naizvozvo rindai kunze ikoko nokuti hamuzive zuva kana nguva yekufamba pakati peusiku. Ndozvimwe chete deni. Amwari anoziva misi kana nguva, hapana anoziva. Asi chatinoziva ndechekuti Ishe akati ari kuuya, uye ushe hwekudenga hunoswedera. Ushe hwekudenga kana hwaswedera, ndiani kwakarurama pamberi paMwari, ndiani kwaane mwenje wekupfuta, ndiani kwakazvigadzira. Kuzvigadzira ndokubatwa musoro, utendeuka, ubhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Obva wabarwa patsva, osiya mabasa ezvakaipa nezvose zvakaipa, obva wasiya zvose izvozvo, obva waiswa mweya weumwari mauri. Kana mweya weumwari wava mauri, obva wanamata ugara uri mauri, kuti umwari ugara uri mauri. Atari yocheneswa, temberi iyi yocheneswa kuti Mwari akwanise kubata atari dzake pakati pako. Uregedza kunyora matatu zvamunozvidrowa, munyora matatu zvezvo kusvibisa temberi yaMwari. Muregedza kutuka makuhwa, kushoropodza, kunyunyuta nezvakasiyana nemavara akaipa anobuda mukanwa menyu. Ndakana kubuda mukanwa wanzi namufundisi anenge amanifesta kubva pakati pemwoyo kwatokutushuka kwaramuna kukotaura zvinyanzi zvimabrekedhiya chete, kwakutushuka kumanifesta kwezvakaipa zviri maari. Izvozvo zvofanira kuti zvibviswe zvose, zvobviswa zvose izvozvo. Munhu ova munhu akakwana pamberi paMwari. Mashoko anotaura ngava mashoko upenyu, ngava mashoko oumwari.
toregedza kupfeka magemenzi, asi umwari ngauwanike uri matiri. Mweya yedu ngaikure, mweya yedu ngaikudzwe, simba rekudenga ngariwedzere matiri, kutenda ngakusimbiswe, namabasa aMwari ngaakudzwe. Tiregedze kurara mumadzitemberi dzedu, tiregedze kurara mumadzikereke edu, kumasvondo kwamuri kwese kwamunopinda, muregedza kurara varume mukairi ndai, nokuti ushe kudenga hwava pedyo. Pisai pamweya, musarare pamweya, kurai pamweya. Njerai shoko evhangeri iripo pakukudzidzisai, pakukutsiurai, pakururamisane, pakururama. Zvose zviri mubhuku iri. Ani nani wanzwa pazuva rekutanga kusvika parekupedzisira Mwari ngaave naye. Ndinoti kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nekusingaperi. Amen. Jesu ndinora ndinoga